vanhu voti maiwe zvake Mthuli Ncube pamusoro pechiitiko chatona kuti vakaprezenta bhajeti rake aiwa akanyatsokunotora nemasensi aiwa ari mhomwe dzechembere zvatona kuti mataxes akaimpoza pane macitizens emunyika yeZimbabwe akumubekfaira. Vanhu vakuuya vachimunyatsokumutsondora vachimuti zvii zvauri kutaura izvi, asi imimi vakomana hamuna kana mataxi amuri forced kana kuti mutemo wavanoti mubhadhare. Saka pane mashoko atona kuti aiwa panguva inoyi vakomana naMthuli Ncube vari pama1 ndinobo subscribe like button on the bell icon. Tuna kuti the lawyer advocate Zaimari anoresponda pane finance minister Mthuli Ncube budget ra 2025 onyora achiti you drive the latest big bed Range Rover for which you paid 0% input duty, yet you make a budget statement that squeezes every drop of blood from the taxpayer. You are not even ashamed that the country has a ballooning debt of over 21 billion US dollars. You cannot afford to pay teachers, or that you rely on food handouts during a drought. To get it all off, your solution to the economic crisis is to tax chicken and chips, njuga, and the rental income. No wonder why Zesa protested after you broke. Turning the lights off is a sign of the darkness to come. The economy is dead and the country is on autopilot. The budget is anti-people, anti-productivity and anti-progress. It is a mess and its new leaders. Tomashoko anouya tona kuti tsamba inonyorerwa Mthuli Ncube achinzi aiwa makorektero auri kuita tax aratidza kuti number 1 ya inexperienced, hauzivi, hakutogoni nyangwe basa racho. Anochitsanangura achiti corruption yenyu yanyanyisa noda kuti manguti unotora tax aiwa kunana chicken ino amozoti vanofambisa vanoita mari vakomana vekumasports betting vakomana vangachichema vakomana vemozi. Chimotise mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda kume section yedu dzimafungiro enyu, musana subscribe or like, pochera on the bell icon.